Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Rugare kwamuri nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. Nhasi 6 June 2026 pakati pegore, tatosvika pakati pegore kubva pakutanga kwaro kusvika panguva ino. Mwari wakanga uinesu, Mwari wakanga uchitichengetedza, uchitirwira noruoko rwake rune simba. Naizvozvo tinokukwatisai nemufaro uri muna Ishe wedu matima nenyika kwamunova muri, nyika yekumusoro, nyika dzekuzasi, nyika dzekumavirira nenyika dzekumabvazuva. Mose ndokwatisai muzita neropa raKristu Jesu Ishe wedu. Mufaro ngauwedzere kwamuri nerugare rwekuteverei. Nokudza vakwegura pamazuva ake Jehovha Mwari waIsraeri, iye wakanga aripo kuvapo kusati kwavapo, iye wendebvu chena nebvudzi chena, iye unogara nokusingaperi. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Ndinokudzawo nokukwazisa ndichikudza Ishe wedu Kristu Jesu, Ishe muponesi, iye wakatambudzika pamuchinjiko, akarohwa, akasvimbirwa mate, akashorwa pabasa rake raaita. Satani dhiabhurosi wakamurwisa kusvika pazuva rekupedzisira rekurohwa padanda. Ishe wedu wakatambudzikira isu kuti adyiwe nhaka yeupenyu husingaperi. Naizvozvo Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi-peri. Amen.
gwayana raMwari yakaonekwa kuna zvakazarurwa chiti ndakaona gwayana raMwari rine vanga pahuro richiratidza kuti rapiwa sezvipiriso sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Saka Ishe Kristu akauya kuzoti atambudzike panyika dzino kuti pawanikwe mhaka pamusoro penyama, zvivi zviwanikwe pamusoro penyama zvigoroverwa pamuchinjiko, nenyama isina mhosva iende pamberi paMwari, neropa risina mhosva riende pamberi paMwari kuti ripiwe sezvinonhuhwira pamberi paMwari, kuti Mwari akwanise kuregerera zvivi zvavanhu, kuti nyika idzikinurwe. Naizvozvo Ishe wedu tiri mutenda naizvozvo panguva dzose tichimurangarira zuva nezuva pakutambudzika kwake kwaakaita. Ndinokuzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa, azati ari Pio kana kuti Tamureta, azati ari Ginatio kana kuti Andrea, azati ari Holy Ghost kana kuti mzimu inoyera, nokuti haana kubvira afa, haana kubvira ararama kunyika dzevakafa, haana kubvira asvika kunyika dzevakafa, asi iye mupenyu wakabva kudenga kuna Baba vapenyu vanogara nokusingaperi. Mwari hapana paangatipe mweya wavakafa kuti auye zobata nesu. Kristu hapana paachaenda kudenga kuna Mwari kuti anokumbira Baba kuti atikumbire mwe munyaradzi, achitikumbirira munyaradzi akafa. Izvozvo hazviite. Ishe wakatipa atikumbirira mweya mutsvene waMwari mupenyu, iye mweya wazvokwadi, iye zvikuru sei anova patiri pakati dzino, panguva dzino nenguva dzose. Ndiye zvakare anoita kuti unzwe shoko evhangeri ino ugoitenda mwoyo wako ugopisa kuti Mwari ngaakudzwe. Mweya mutsvene ndiye zvakare anotipa simba rekuwanikwa tichiparidza shoko evhangeri iyoyi kuti tigokupatsanurai tichikupai zvokudya zvomweya. Naizvozvo mweya mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Ngatidane kuna Baba, ngatidane kuna Kristu, ngatidane kuna Mwari wamasimba ose unogara nokusingaperi. Ngatidane kumasimba. Tinofanira kudana kumasimba panguva dzose, tisinganete, tisingadzokere kumashure kana kuva vanhu vane utere hushaishwe simba pamusoro pedu, asi nyasha dzaMwari dzirambe dzichiwedzerwa pamusoro pedu. Ndinonyengetera pamberi penyu tichikumbira Mwari kuti atungamirire basa rake, atitungamirire panguva ino nenguva dzose. Nyasha dzaMwari ngadzirambe dziinesu, nyasha dzaMwari ngadzirambe dzichitungamirira saizvozvo. Vamwe venyu vanotambudzwa pamweya, mweya yavo yakabatwa nevakaipa nezvisungo zvavakaipa. Vamwe mweya yavo yakaneta, vamwe mweya yavo yakatonhora, vamwe mweya yavo yakatosungwa nezvisungo zvavakaipa. Vamwe vakabatwa nemadhimoni izvo zvina mashavi, vamwe vakabatwa nemidzimu inoyera, vamwe vakabatwa nana Pio nana Tamureta nana Ginatio, vamwe vakabatwa mupfungwa nendangariro dzavo nezvakaipa zvavo nezvivi zvakavasunga, zvizvose zvakavabata. Vakabatwa vakasungwa nezimbiri yakondo, ndo zvakaitwa vamwe venyu panyika dzino. Asi tarirai hama, tiri kurarama mazuva ekupedzesera, mazuva ekudamburwa kwezvisungo zvovakaipa, kwokudamburwa kengetani dzasatani dhiabhorosi. Naizvozvo tinofanira kudana kumasimba, kuti masimba atinodana ngova nesimba kudarika zvose zvepanyika dzino. Hapana chepanyika ino chine simba kudarika masimba ose iyo kumusoro kudenga. Patinodana masimba ose, hatikudana mweya yesatani dhiabhorosi, hatikudana mweya yen'anga kana mweya waprofiti, asi tiri kudana mweya waMwari wekumusoro-soro. Tiri kudana kuna Mwari iye wekumusoro-soro kuti iye agova nesimba, nokuti iye ane simba pamusoro pezvose. Anotaura nemuromo wake achiti nyika ino chitsiko chetsoka dzangu. Tinotaura kuna zvekuda zvakazarurwa mweya mutsvene waMwari anotaura, achitaura kuna Kristu, achitaura achiti ndini Alfa naOmega, zvose zvakapiwa ini naBaba vangu, ini ndichazvigovera kuno andinoda, ndichakupai nhaka yeushe yekumusoro kudenga. Kudenga nepanyika dzose mabvi ose achagwadama achamunamata. Satani achamupfugamira, mweya yakaipa ichamupfugamira, mweya yose inonzi mweya ichamupfugamira, mweya yavakafa vachitadza, mweya yakafa vachinamata vachikudza Mwari, mabvi ose vachamugwadamira. Vari kuadhesi, vari panyika ino, vari kumakungwa vanduzuva munonamata, mweya yakadonha kudenga vakadzikwa kudenga naSatani. Vachapfugamira Mwari wedu muponesi, vachapfugamira Kristu Ishe wedu, nokuti Kristu ndiye mambo wamadzimambo, Ishe wamadzishe. Hakuna mumwe une zita rake rinonarika rake, uye hakuna mumwe une ushe uchazoteera kupfuura wake.
ushe hwake uchapfurira, ushe hwake uchagara nokusingaperi. Svondo rakura ndakaparidza zveushe hwaKristu, ndikaparidza Kristu, ndikataiwatarira ushe hwaKristu uchagara nokusingaperi. Vose vanorwa neushe, vose vanorwa naMwari, vose vachachema, vose vachaparadzwa, ende nguva yavo ichasvika, asi nguva yekukudza ichi ichasvika zvakare. Pamberi pechigaro choushe ndokwatinofanira kunge tiri. Pamberi pechigaro choushe ndokwatinofanira kunge tichinamata Mwari wedu. Satani unobvunzwa achiti, ko iwewe unodei pakati pevanhu vari kunamata? Kanzi vanakomana vavanhu vakati vaungana kuti vanamate Mwari. Mwari akaona Satani ari pakati pavo, akabvunza kuti iwewe unobva kupi? Zvauri pano chinonoka chinonokera zvauri kuita izvi. Ndikanzi aiwa ndari kubva panyika, ndachimbopota-pota hangu nenyika. Ndiripo asi ndiri kupota-pota hangu nenyika. Saka Satani aripo panyika dzino. Vamwe vasina kutenda vanoti aiwa Satani hako. Vamwe vasina matambudziko vanofungidza kuti havana matambudziko vanoti aiwa Satani hako, vachifungidzira kuti kushayikwa dambudziko muupenyu zvinoreva kuti mukomana hako. Kushayikwa dambudziko muupenyu zvinoreva kuti zvauri kuita zviri kuenderana naye. Hausitomhuri kana 30 kune zvauri kuita. Zvauri kuita hazvina kana basa pamberi pake. Iye anototi wakadyiwa kare, iwe uri kuti aiwa upenyu hwakanaka, life is good. Iye Satani ari kutoti aiwa hapana kwadziri kuenda idzi ndedzedu. Takamutora, takamubata, takamupamba. Vamwe mozorwa matundundu, mozorwa dundundu kuti aiwa dundundu, inini aiwa inini handina nhamo nematambudziko anondiwana. Mukomana asati akugogodzera. Mukomana kana kugogodzera, nhamo kana nematambudziko zvasvika, Satani anouya kuzokuzungurudza. Ende hauye kuzokuzungurudza kana usina zvauri kuita. Kana usina zvauri kuita uchiita zvinhu zvinoenderana nezvake, haambopanga kugogodzera. Asi anogogodzera avo vanopisikisana naye, vachiita zvaMwari zvinofadza Mwari, vachigadzira upenyu hwavo muna Kristu, vachigadzira upenyu hwavo kana vachinge vazozorora. Ivavo ndo vanorwiswa. Saka uchiona vakaipa vanorwisa vanhu vaMwari kunyanya, vanorwisa vanhu vane kutenda kunyanya, vanhu vanenge vakukwira pamweya ndo vanorwisa, vanenge vachangobva kutendeuka vachiti tatendeuka takunamata Mwari, ivavo ndo vanorwiswa nokuti vakuita zvinopesana naye. Saka imi musave vapesani veshoko, musave vapesani veushe hwekumusoro kudenga. Nhamo dzenyu namatambudziko, hongu nhamo namatambudziko zviripo, zvichagara zviripo. Varombo navanoshayiwa, Ishe akataura kuti ava vachagara varipo, asi ini handigari ndiripo nokusingaperi. Pano ndikuenda kudenga kuna Baba. Saka nhamo namatambudziko kana zviripo, nhamo namatambudziko chizikanwa kuti zviripo, izvozvo hatifaniri kutitadzisa kunyengetera nekudana kuna Baba. Zviuyo zvose nezvinobata zvose zvinotitambudza mupfungwa dzedu, mundangariro dzedu nemwoyo yedu, zvichitambudza mweya yedu, zvose izvozvo tinofanira kuzviisa kuna Kristu. Anotaura achiti, ndipe joko rako ndiritakure ini, nokuti rako rinorema, rangu haringaremi. Ndikupe rangu, ndipe rako nditakure inini. Asi iwe kwete, iwewe unoomesa mutsipa, oomesa musoro, obvakura musoro, obvataiwa kuti zvangu ndinoita ndoga, ndinozvigona. Obva wasvika pakunoromba uchifungidza kuti uri kugona, iwe usiri kugona. Obva wafunga kunotsvaga mushonga kuti udyise murume uchifungidza kuti uri kugona, izvo hausi kugona. Utoramba uchichera gomba rakadzika-dzika muupenyu hwako. Ndine urombo nevanobata mishonga, nokuti vanobata mishonga muri kutochera, mutozvicherera 6 feet under muri vapenyu. 6 feet under haizati muri kana wazofa chete. Vavataka kutochera vachiri vapenyu, vachiri vapenyu vachitochera zvishoma nezvishoma, vachichera makuva avo, mweya uchifa zvishoma nezvishoma, nokuda kwekubata zvavari kuita vari panyika dzino. Nokuti zvaunoita panyika dzino kuzadzisa zvakanyorwa pamweya. Zvakanyorwa pamweya kana zvozadziswa ndo zvinoonekwa panyama navanhu zvakuitika. Kuti baba vane utsinye, vane utsinye, makuona utsinye hwavo, asi pamweya wavo, mweya wavo wakatotengeswa kuna Satani. Ndava yeutsinye,
marizauti emweya wakaipa wakagara muno, marizauti emweya wakaora wakachengeswa kuna Satani. Ndapa unoita zvivi uchitadzira Mwari, uri kutengesera mweya wako iwewe kuna Satani, kuti mweya uyu wawako. Satani anobva awana simba pamusoro pemweya iwoyo nokuti wamutengesera, waita kuda kwake, mawirirana matosaina contract. Musararame sevanhu vari ignorant, vanongoignora zvinhu. Vanhu vari ignorant ndo vanoita zvivi, ozvibhabhadzira kuzvivi zvavo. Tako Mwari rudo, Mwari anotiregerera. Watadza iwe watadzira Mwari, asi zvawatadzira Mwari iwewe ufunga kuti Mwari achakuregerera. Waregererwa ngwai, kunamata unamate, kunyengetera unyengetere, kutsanya utsanye. Wanga waregererwa ngwai, ndiani akuregerera. Zvivi zvaramba zvichiwedzera pamusoro pezvimwe zvivi. Satani obva aregedza kuzunza nokuti anoziva kuti zvivi zvakawanda zvakakunomotera. Uri mugomba rakadzikadzika izvezvi, uri kudururuka panyika uchita ndine mari kaini, ndine ma-US, ndine mabhizimusi, ndinogona kumabasa, ndinodiwa navarungu. Zvinhu zvangu zviri kufaya, muchigocha every week, muchigocha every day, muchidya nehama, muchifara nekunwa, mufungidza kuti life is good, mobva mazvidundumadza, muchiti upenyu hwakanaka, iwa life is good. Regai timbofada yatimbodya mari dzedu. Apo mweya watengesa, mweya uri mugomba rakadzikadzika. Saka ipapo hama ndobva ndiri kutaura kwauri iwewe. Iwewe une moyo wakapudzika, une mweya wakaneta izvezvi. Ishe anotaura achiti potai muchipisa pamweya. Munopisa seiko pamweya kana muchigara muri mugomba rezvivi? Munogopisa seiko pamweya muchigara muchitadzira Mwari, muchigara muri pazvivi zvenyu, musikareure zvivi zvenyu, Mwari asikakuregererei. Muchiramba muchitadza, muchitaiwa kunamata moyo, kunamata moyo, kunamata moyo, muchiramba muchidzika mugomba rakadzikadzika. Munodana sei zita kunera iyo kumusoro-soro, iwe muri mugomba rakadzikadzika rine rima. Ende mugomba iroro hakuna ungakunyurure, hakuna mwana ungakuburitse, asi mumwe chete anokuburitsa, iye wamasimba ose ndiye anokuburitsamo. Ndiye watinoparidza nezvake pano kuti danai kumasimba, danai kumasimba, nokuti wamasimba ose ane simba mazvose. Uyo ari kuirwagwa uyu kuti wamasimba ose, Jehovha uyai namasimba, masimba ose aJehovha ndiwo atinokumbira kuti Mwari aratidze masimba ake muupenyu hwedu. Simba raMwari ngariratidzirwe zvakapamhama mumhuri yenyu, ngariratidzirwe zvakapamhama mukereke dzenyu, ngariratidzwe zvakapamhama muupenyu hwenyu, uzare nechiedza nokubwinya kwaKristu. Musafamba samapofu anofamba asingaoni kwavari kuenda. Bofu rikatungamidza rimwe bofu, vese vanopinda mugomba. Musangana zvakare mugomba rakadzikadzika. Zvinhu zvose zvine nguva yazvo, zvinhu zvose zvine murawo wazvo, zvinomuitirwa zvinofanira kuti zviitwe. Nebasa raMwari nezvose zvaMwari zvinofanira kuti zviitwe, nenguva zvinofanira kuti zviitwe. Ngatiregedze kutambisa nguva tichiita zvedu, ticheza kuita zvake iye mponesi, zvake iye Kristu, ndizvo zvatofanira kunge tichiita. Ukaona upenyu hwenyu wakazara pressure nemafaro, wobva maziva kuti makazadzwa nenyika, nyika yakazara mamuri. Asi kana upenyu hwenyu wakazadzwa kunyengetera, kunamata, kutsanya, kukudza Mwari, dziyo dzomweya namapirisa arema, woziva kuti aiwa vamwe vamwe vana veushe kumusoro kudenga. Nokuti kudenga kunenge kuchinamatwa, kunenge usikaitwe zvekufanira zvauri kuita pano. Ndianiko akamboti zvekunamata zvaMwari hazvinakidze? Ndiani akati zvekunamata zvaMwari hazvifadze? Iye muchinda wenyika ino anokurwisai neizvozvo, obva akuziva kuti zvenyika zvinonaka, zvinofadza.
uko kwamunoenda muchinouraya ndangariro dzenyu nemwoyo yenyu ichisvika ichiparadzwa ikoko nevakaipa, muchiita zvivi ikoko, muchiitwa zvekubhawa, zvoitwa zvekubhawa zvazokwana. Ndianiko munhu angati abva ikoko kubhawa ikoko, abva kubhawa nezvinhu zvake, abva kuzvivi zvose, obva adzoka achiti aiwa tisangodana kuna Yesu, tisangodana kumasimba ose. Api masimba ose aunodana kwaari? Iwe wasangana nezvakasviba. Kare pachine nhau dzeareka, areka iyi yakasikabatwa nemunhu wese wese, asi yaibatwa navaprista chete nevana vavaprista. Ndiwo chete vaibata areka. Yakati yakatakurwa yakuda kudonha, vakatadza kutsika vanhu vakabata, mumwe ada kudonha nerimwe rutivi, mumwe musoja akaona taiwa areka ikadonhe ndiripo. Musoja abvaenda vajegera areka nekona, achijegera ipapo akabva adonha vafira ipapo. Homu zvaari kuita zvakanaka, areka yaMwari aingadonha tiripo. Asi areka yaMwari painodonha iwo hauna kodzero yekuibata, nokuti iwe ukaibata unofa. Shoko raJehovha ridzokere kwaari risachii. Areka ibatwe nemunhu wese wese, ikabatwa nemunhu wese wese, ani nani unoibata unofa, unofira ipapo. Saka tiri kudhiko zvinhu zvomweya, kana yakwana nguva yemweya, siya ive mweya vaite zvomweya yavo. Yedzai mweya munofamba, kuti mweya munofamba nayo ndeyazvokwanire. Kana yakwana nguva yechiprofita, ngavaite zvechiprofita zvavo zvipere. Kana yakwana nguva yekududzira, vanodudzira ngavadudzire. Kana yasvika nguva yevhangeri yekuti vanhu vadye zvomweya, ngaiparidzwe shoko yevhangeri, vanhu vodya zvomweya. Kwete kuti tiri bhizi kuparidza, mumwe ari kuwirira nendimi dzake uko, mumwe anoprofita ipapo ipapo. Hakuna chenji nedzisinyongoro yakadaro. ZvaMwari zvakarongeka. Chimwe nechimwe ngachiitwe nenguva yacho nemutoo wacho wakafanira. Hapana madzisinyongoro kuti tokota yese ataita kuti angosumuka atotanga kuita zvaanoda. Tona Mwari sunga nekuko atorwa ndimi, tiri bhizi kuparidza, asatapedza kuparidza shoko rezvokudya zvomweya. Vakurira nendimi, takungoita zvendimi, vapedza kurira nendimi dzavo, vaprofita vasumuka, vana kududzira ndimi dzataurwa panapa. Komade kumira panguva yazvo yakafanira, zoitika nemutoo wakafanira. Uyu muprofita wasumuka, uyapedza kusumuka, posumuka vamwe vaviri vatatu, votanga kutisana navo pamweya. Uyu achiti zvakati, achiti zvakati, uyu oti zvakati, oti zvakati. Vaine magiraji avo, votanga kuisa magiraji avo mabasa raMwari. Varume ngatidane kumasimba, ngatipiwe zivo nedzidziso neuchenjeri pakuita zvinhu. Tisazvikudze, tisazvitutumadze. Pane mhaka dzaunopara uri munhu, mhaka dzaunopara kuudza kuti mhaka dzako dzawapara dzanopera zvakadaro. Mhaka dzinoripirwa, kune mhaka dzinoripirwa. Mvura yakaregedza kunaya makore 3. Mambo Dhavhidhi akabvunza akati, seiko mvura yaregedza kunaya? Ngatimbobvunza mweya. Saka sevaprofita, sevapostori, tinofanira kuti tikafamba tobvunza mweya. Tikafamba tobvunza mweya. Ngatimbobvunza mweya, tidane kumasimba. Tiri toga tikaone, tiri toga tikazivi, asi ariko unoziya, ariko anotipindura, anotiudza zvokwadi kuti chii chaichaita zviri kuitora nzvimbo. Mambo Dhavhidhi akadaro akati, ndakubvunza mweya waMwari kuti chii chikuitika. Ndakubvunza Mwari amene kuti seiko mvura isiri kunaya kuri rino. Mwari akapindura akati, Saulo ndiye akauraya vanhu. Nemhaka yekuti akadeura ropa akauraya vanhu, saka mvura isiri kunaya.
mambo avazia kuti ndauira kutoripirwa. Pasina kuripirwa mvura inganayi. Mwari anopa vanhu mvura pasina kana kusarura. Asi kana pabeurwa ropa, paitwa mabasa erima, mvura inganayi. Moti vanhu vapedza kuhura, vapedza kuita zveungochani, vapedza zvedoro, vapedza zvokuurayirana politics. Vabva ipapo vobva madana muchiti Mwari ngatidane kumasimba ose, ngatidane kumasimba ekudenga, kuti masimba ekudenga mvura inaye, nyika yedu itipe miriwo iyo yakanaka yezvokudya. Panofanira kuripirwa. Moti nyika yakadeurwa ropa, yadeurwa ropa, vobva manyengetera muchiti kunawo masimba ose kumusoro-soro, ngatiise mvura tikohwe zvokudya zvedu zvatakarima, kuti Mwari atiropafadze munyika iyi kwedu. Mvura ive yakanaya, ikanaya ive yakakupai muriwo inoita kuti mubudirire, kuti muonekwe sevanhu vakaropafadza. Ndaropafadzwa ipo nokuti pakadeurwa ropa zhinji, pakaitwa zviri zvizhinji zvinofanira kuripirwa nevakuru. Tinokana vakuru vacho varivo vacho vari kuita zvakaipa zvacho, mvura inganaye munopera kuchikoti Mwari. Saka Mwari akabva akati musanyengeterere nyika, musanyengeterere nyika, zvinyengeterere mweya yenyu, nyengeterere nevamwe vateni, kuti nhamo nematambudziko enyika ino zviregedze kuvawira. Tanhamo nematambudziko zvichagara zviripo, mvura icharegedza kutonaya zvachose, nzara icharova panyika. Asi nguva iyoyo ngairegedze kuwanika ichisvika kuvateni. Ndozvinotaura shoko. Vanhu vane kutenda vanotenda kuti Jesu ndiye ichi, ivavo kuti mvura ikasanaya, tumvura tushoma tunowanaya kuti vanotokohwa chete. Ndozvinoita Mwari. Katipinde mubhuku 2 Samuel 21, mavara makuru ariko, changoitora kubva pa1 kusvika pa6. Nzara pakati paIsraeri nokuguma kwayo. Zvino pamazuva aDhavhidha kwakanga kune nzara makore 3 akatevedzana. Dhavhidha akabvunza Jehovha akati, imhaka yaSauro neimba yake yeropa, nokuti vakauraya vaGibheoni. Mambo akadana vaGibheoni akati kwavari, zvino vaGibheoni vakanga vasina vana vaIsraeri, asi ndivo vakanga vasara kuvaAmori, ndivo vakanga vapikirwa navaIsraeri. Asi Sauro vakatsvaka kuvauraya nokushingairira kwake vana vaIsraeri nevana vaJudha. Dhavhidha akati kuna Gibheoni, ndikakuitireiko pamhaka iyi? Ndikayananisa neiko kuti muropafadze mhaka iyi yaJehovha? VaGibheoni vakati kwaari, hahizi mhosva yesirivheri kana kuti ndarama pakati pedu naSauro neimba yake yeropa. Nesu hatingafanire kuurayawo vanhu pakati paIsraeri, mukati maIsraeri. Iye akati, chamunoreva ndichakuitirai icho, taurai zvamunoda, tiyananise nhau idzi, ndokuripa ngozi. Ndokuripa ngozi, kuripira mhaka pamberi paMwari. Munoziva kuti makauraya imi, munoziva kuti hama dzedu dzakauraya mhingi wekwakati. Nyangwe ngozi ikasauya munhu achara kuti hendiri ngozi, hendiri pano. Munofanira kutoziva kuti imimi kana mwana wekwenyu aita mhosva kumhuri yekwakati, patone mhaka pamberi pedu naMwari. Zvengozi dzedzi dzinouya dzonzi ngozi inini mfundisi, ndikanotadzira mhuri yeimwe mhuri, ngozi iyoyo hanzi ngozi yomuka yotambudza veropa rangu inini.
inobata vakoma, inobata vanin'ina, inobata hanzvadzi, asi inini wacho ndiripo. Otoona kuti hakuna ngozi yakadai so, mweya yetsvina iri kutaura. Hongu munhu akafa, hongu munhu akaurayiwa, asi wamuka seiko iwewe uchienda kune munhu asina kubata mhosva? Musatendere mweya yakaipa ichigara pamusoro penyu nepamusoro pevana venyu vachiti ndiri ngozi, ndakaurayiwa inini. Munoti mwana mucheche akadai akataura zvokuti anzi ngozi, anoziva kuti zvengozi. Potai muchiramba zvemweya yakafa, mweya dzerima, mweya dzemuchadenga dzerima, potai muchidziramba mudzedzinza renyu. Mukoma wangu ini akapara mhaka, hapana mhaka iyoyo painyaya kwandiri inini ichiyanzi ndiri ngozi, ichiyama ndiri inini. Izvozvo hazviko izvo. Munin'ina wangu akapara mhaka, hapana mhaka iyoyo painyaya kwandiri ichigara kwandiri inini kana kugara pamusoro pevana vangu ichiti hanzi ndiri ngozi, takaurayiwa nevekwenyu. Munofanira kuripira pasina zvokuti hanzi pane mweya wataura. Mweya kana wataura ngautaura uri mweya muchena. Ziyai kuti kana paitika mhosva pane mhaka yaitwa. Zvakafanana nemhaka dzakaitwa naanyway akauraya vanhu vazhinji, auraya vanhu vazhinji. Mhaka yapo pamusoro pedzinza raanyway nepamusoro pedzinza ravanhu vakatadzirwa pamberi paMwari patane mhosva huru inofanira kuripirwa. Hongu murume aenda kujeri, asi pane kudeurwa kweropa kwakaitwa, saka panofanira kuripirwa ropa neropa. Vanoregerera kana vaine mwoyo wekuregerera vanofanira kumuregerera kuti anyway tamuregerera nekuda kwemhaka dzake. Shambe mwana uyu peshambe mwana so ivo vakati hakuna mambo, iye munhu wakatipedza, wakatifungira mano akaipa kuti tiparadzwe, tirege kugara panyika yose yaIsraeri. Varume vanomwe vavana vake ngavapiwe isusu, tivasungirire pamberi paJehovha paGebha raSauro, mutsauro waJehovha. Mambo akati ndichakupai iwe. Mhaka yakaitwa naSauro akaita mhaka achifungidzira kuti iye achatoka nokusingaperi. Sauro akauraya dzinza rekwaGabheya, apedza kuuraya dzinza iye akazofawo. Asi Sauro asisipo, paine vana vake ndio vakazotora mhaka dzake. Zvikanzi kuti tiripire mhaka yakaita madzibaba enyu. Toita seiko tiripe mhaka izvo? Tipei vana vake navazukuru vake, tivasungirire pagomo iroro pamberi paMwari obva vaziva kuti zvayanana. Mambo akatendera izvozvo. Vakomana varume vakatorwa vakazosungirirwa pagomo, vakafirapo pagomo. Vanhu vese vakatarisa, denga rakatarisa. Mwari akasvika akanayisa mvura yakaita makore 3 isina naye. Saka hakuna munhu, nyangwe mambo, akatadzire vanhu neutsinye agouraya vanhu agoti mhaka idzodzo hadziripiwe. Chimwe nechimwe chinoripiwa. Mwari ndiye muenzanisi wavanhu vose. Mwari ndiye muenzanisi wavanhu vose. Mwari ngaatienzanise nguva dzose.
izvo zvikune munhu ane makore namakore achiroyiwa, mumwe ane makore namakore achitambudzwa nehama dzake chaizvo, mumwe achitambudzwa ari pakati pevatorwa. Ana South Africa vachipisa hama dzenyu nematai nokuti hanzi havabve kwavo saka ngavapiswe, makwirikwiri saka ngaatsve. Mhaka idzodzo dzinofanira kuripirwa. Satani achapinda pakati pavanhu. Ishe akataura kuti rudo ruchapera, rudo ruchagwamba. Tiri kuzviona mazuva ano, rudo ruri kugwamba, marudzi ari kupandukirana pachawo. Vanhu vatema vopandukirana navanhu vanhu vatema. Mazuva ekupedzisira atiri kurarama. Mhaka dzose idzi dzicharipirwa. Hakuna chichapfuura pasi pezuva chisingaripirwi. Andikuna madzimambo 2 madzimambo, munoti bhuku yechipiri yamadzimambo chapter 8, mavara makuru aripo. Mukadzi weshumeni unodzoserwa pfuma yake yose namambo. Vaya vari kunana South Africa vari kupiswa, vari kutambudzwa nemasasko, vachirohwa, vachitemwa nematombo, vamwe vachiurayiwa. Mhaka dzenyu neropa renyu richaripirwa. Asika richaripirwa kana nguva yasvika, kwete nguva dzino. Nguva yekutongwa kwamarudzi ichasvika. Nguva yekutongwa yevanhu kuti vamire pamusoro pezvivi zvavo ichasvika. Musabare imini godo neruvengo pakati pemwoyo yenyu, nokuti imini ruvengo rukauyawo pamuri muchagara neruvengo irworwo, muchatongwa pamusoro pezvivi zveruvengo rwenyu. Saka bvisai zvinokutambudzai nezvinokuremedzai pamwoyo yenyu, kuti muregedze nemiwo kubatirawo pazvivi zvenyika ino. Nokuti mumwe nemumwe achamira nekatumbuka keke zvivi, mumwe nemumwe achamira pamberi paMwari agoyananiswa naMwari pamusoro pezvivi zvake. Vakakudzingei mukabva musina chinhu, zvamakashandira makore nemakore mogozvishaya zvose, mopfuura mabhodha, moya pabhodha, motorirwa neupenyu kunzi zvazvipfuure, bhadharai mari dzakati dzamusina. Ndinokutaurirai mashoko okukusimbisai. Siyai zvose zveko ikoko, pfuurai makadaro. Vanokutorerai siyai vatore zvose. Chakakosha upenyu hwenyu neupenyu hwenyu muna Kristu. Ndangariro dzenyu ngadziregedze kusvibiswa nevaiti vezvakaipa. Mwoyo yenyu ngairege kusvibiswa nevaiti vezvakaipa. Kana zvichisara ngazvisare ikoko, Mwari vatendera. Kana vachiba siyai vatore zvose. Chero upenyu hwenyu nenyama yenyu vasina kuibata, pfuurai makadaro. Mwari muenzanisi, Mwari achaenzanisa zvose. Mwari kana akuenzanisa, anokuenzanisai mazuva enyu asati apera. Muchaona mufaro uri muna Kristu kana nguva ichinge yakwana. Munhu anosiya zvose zvaisa kuSouth Africa, zvose zvinobiwa kuSouth Africa, agokrosa ari munhu, asi achisvika munyika yekwake, Mwari obva aita muenzanisi wezvinhu zvose. Zvinhu zvake zvitanga kufamba, upenyu hwake obva hwanaka. Izvi zvinoitwa kune vanotenda, kwete kuti wabva kutadzira Mwari, uri mutadzi, uri kuita zvakaipa kuSouth Africa, obva wabirwa propati yako, obva wabirwa mari zvese, obva wakrosa, vati kuberiko kwamwari achandiona. Wasvika kuno unongogara mabhawa, uchitera kumabhawa, kutorire ubhanje nezvinodhaka, otanzi Mwari achandiona. Izvozvo hazvishandi. Ndangariro dzenyu idzi, pfungwa dzenyu idzi nemwoyo yenyu ngaigare yakachena, ngaichene kuna Baba. Monamata Mwari mumweya nemuzokwadi, mokrosa makadaro muchitaiwa. VaIsraeri vakakrosa kubva kuIjipita, Mwari akavayamusa neruoko rune simba, akavaendesa kunyika yehuchi nemukaka. Chavaiva nacho chete kwaiva kutenda chete. Kutenda is only enough.
mingwenderemendere zvima-TV zvimubhedha izvozvo ndo zvakatakura chimweya chakaipa chekusouth Africa. Saka kana Mwari ati zvisare ikoko, ngazvisare nekozi yazvo zvose ikoko, nerima zvose zvisare ikoko. Hapana zverima zvinotenderwa kuuya kunyika yechiedza. Munotakura mindunduru inenge yakarembedzwa nemweya yevanhu vakafa, nezvimafoni zvamakatenga, zvima-TV zvamakatenga kumatsotsi. Munoziva kuti zvakabva kupi? Makatenga zvima-TV kumatsotsi, mukatenga zvimafoni kumatsotsi, munhu wacho akabirwa pasi auraiwa. Saka zvirova kuti foni iyi ine mhaka, iwewe une foni ine mhaka. Ukaenda nefoni iyi watakura mhaka dzerufu, unongochirwa ropa rayakafa. Mwari anenge achiona pamusoro pako, anenge achiona chivi cherufu pamusoro pako, kuti wakauraiwa yemedha, wakatenga zvinhu zvemunhu akafa. Zvakafanana nemunhu anoba hembe dzemufi obva adzipfeka. Watakura mweya yemufi, uri kufamba uri chidhuna iwewe. Vaya vanotenga kumabhero ndoupenyu apa. Musatenge mabhero, nokuti mukatenga mabhero munotenga hembe dzemunhu akafa. Akafa asina hama, mumwe akafa riri tsotsi, mumwe akafa riri huri yekuAmerika uko, vakaiswa muhembe vazaiswa muchibhero, vazvaiswa kuAfrica kuna vanhu vakapusa, vanongopfeka zvinhu zvakafa. Mukapfeka zvinhu zvafa, mukafamba imini, makabereka mweya wakafa rume. Saka uchizona nyange unhu wacho, munhu anopfeka hembe yemubhero, kana akuita unhu unonati unhu hakuna unhu wechibhoyi wakadai souyu. Akuita unhu wechikaradi panapa, unhu wechirungu wekushama-shama, unoona munhu akafamba akashama. Nokuti akapfeka zvemukati zvemubhero. Varume vada kushama, varume vada kugara vakashama. Kana iri hembe, vada hembe inovhurika kusvika uko, ine zislipi rakasvika uko. Kuona mvura, kuona mvura, kuona mvura anakoshama, anabvisa zvese apinde mvura. Munhu wabva afa, iwe wabva watenga zvemukati zvake mubhero, ubva wapfeka chimweya ichocho. Zviri nani kupfeka hembe dzemaChina dzakachipa dzemadhora, dzokuti ukapfeka nhasi ukaiwata chete haichapfekeka. Zviri nani izvo dhani kupfeka hembe yemufi. Aiwa, regerai varume, regerai varume, regerai. Imi varume, musasiya vakadzi venyu achitenga kumabhero. Kana mari pasina, kana vaudza kuti amai, kana mari pasina musaende kumabhero, handidi kuona mabhero pamapano. Kana paine kashoma kare, kamari kashoma ikazoshandisa ikabva handiri kumaChina. Zviri nani tiende kumaChina mutsvaka zvakachipa pane kuti tiende kumabhero. Kwete, vatendi ngavapfeke mabhero. Ndozvo zviripo. Musapfeke mabhero, ana amai, ana baba. Unoona murume akapfeka chibhurugwa chakadai, chibhurugwa chokuti munopinda vanhu achitenga kubhero, achikwane, akachitora kune chimunhu chakafuta chekuAmerika chakafa neBP nokufuta namafuta. Chibhurugwa chacho chauya kuno, iwo hanzi ndio fashion. Ona murume mukuru ari chibhurugwa chakafuta kudai. Munhu wacho unozobuda imomo, unozoona kuti aiwa hakuna chibhoyi chine munhu wakadai semunhu uyu akaona unhu ndaakapfeka mweya wechimurungu. Ndo vanhu vaya vanenge vaine mweya isingazvidzori, mweya isingatye Mwari, mweya inoita zvese zveungochani. Izvo zvawakapfeka bhutsu yaitokwa nengochani iwewe. Patona varume vanotenga futi zvemukati zvekumabhero, akapfeka zvemukati zvengochani zvaakapfeka izvezvi, zvaakatora kumabhero. Mozoshaya kuti kosengo varume varongoita zveungochani zviri kubva kupi? Aya, pane chimweya chacho. Akatenga zvemukati zvengochani yakafa kuAmerika, ndo zvaakapfeka. Ana amai, musasiya varume venyu vachitenga kumabhero. Endai navo kumaChina, vakakanzwa murume akaudza kuti handei kumabhero, chimbonotsvaka 1 2
Ojana aiwa kwete atipeke mabhero pano ande kumaChina, ndai kumaChina. MaChina mshai. Aushai nedhora aushai. Zvimwe zvotengeswa dhora for 2 MaChina. Saka musapfeke zvekumberi. Anenze zokudzwa ngano zvinorava mweya pakereke. Mukadzi weshume wakati gore renzara rasvika, akaudzwa namuprofita Elisha zvanzi pamunyika iyo pachava nenzara pamakore ari kuteera. Asi iye aenda abva afunga ndangariro dzake kuti aiwa ndakasiya musha wangu, rega ndidzoke kumusha kwangu ndinotora zvangu zvose. Akasvika akaona pamunda pake pakugara mumwe, lendi yake yatotorwa, pane masquata anogarapo, vamwe vatokaka fenzi pamunda wake. Wakaipa akakutorera izvi zvinji. Vamwe ina makore mimba chaidzo dzichibata dzichibva. Mimba ikabata ipedze 3-4 months of yafa, iyo zvazodii pane mhepo. Satani achikubirai achikutorerai zvakadaro. Vamwe vakasungwa zvibereko naSatani so kuti munhu anonzi achabara, asi unoona kuti mwana mudiki uyu anofanira kunge achibara uyo, asi anonzi achabara akazvarwa akadaro kupi? Kana asingazvari saka anomboibatireiko mimba yacho yozobva? Ngomwa haitombobatira zvachose, ndiyo inonzi ngomwa. Kwete munhu wekuti anoibatira yobva yabva. Satani anenge akabatai achikubirai achikutorerai. Izvo zvivamwe vanhu vapinda mamereji 2-3. Satani achipinda chete achinyonganisa, opinda zvakare onyonganisa, opinda zvakare onyonganisa. Izvezvo wakupinda mereji yechi4, Satani achikutorera chete. Zvimwe zvacho kuda kwenyu, zvimwe zvacho hakuzi kuda kwenyu. Vamwe vagonochengeta mabasa, ngokupinda basa chete chanzi chasara kubuda. Apedze 3-4 months wadzingwa, wakutsvaga rimwe. Anogara ari pajob hunting chete, anogara kutsvaga chete. Chabuda chacho hapana. Vamwe vanongotambira mari dzacho dzabuda, chaitwa chine musoro hapana. Satani akakubatai mbiri dzakona. Zvino izvo zvezvo ndizvo zvatiri kutaura pano, tichiti zvose zvenyu Mwari achazvidzorera kwamuri, zvakawedzerwa pamupamu wazvo. Sekudzorerwa kwakaitwa Jobho panguva yake, Jobho akazowedzerwa zvakapfurikidza kudarika zvaakanga ari pakutanga, zvichiburikidzwa nevanhu vane kutenda, zvichiburikidzwa kuna vanhu vanoti Jesu ndiye Ishe, kuna vanhu vacharamba ndangariro dzavo dziri kuna Kristu, kuna vanhu vacharambirira vari pakutenda, vacharambira vakabata chimuti. Zvenyu zvose zvichadzorerwa. Mimba dzenyu dziri kubva idzi, Mwari achakupai vana muchavabata maoko. Hapana chisungo chawakaipa chicharamba chakakubatai. Ngetani dzawakaipa dzichadamburwa. Muchapinda mabasa kana kuzviitira. Zvimwe inharo dzamuri kuzviitira, Mwari arati pamwe muzviitire, imwe kuramba muchida munotsvaga mabasa chete. Zvimwe Mwari arati muzviitire, tizviitire. Asi Mwari achazvizarura zvose kana vanhu varambirira pakutenda. Mukadzi weshumani, zvino Elisha wakataura nomukadzi uya wakanga amutsira mwanakomana wake, akati simuka uende iwe neimba yako unogara kwaunogona kugara hako, nokuti Jehovha wakarayira nzara panyika ino, ichava panyika ino makore 9. Zvino mukadzi akasimuka akaita sezvaakaudzwa nomunhu waMwari, akaenda naveimba yake akandogara panyika yavaFiristia makore 9. Zvino makore iwayo akati apera,
mukadzi ndokudzoka kunyika yavaFiristia akaenda kuna mambo kundochema pamusoro peimba yake nemunda wake wakanga watorwa. Zvino mambo wakanga achitaurirana naGehazi muranda womunhu waMwari. Mambo akati, ndondinongedzerawo zvinhu zvose zvikuru zvakaitwa naErisha. Zvino wakati achaudza mambo kuti wakamutsa wakafa, iye mukadzi wakanga amutirwa mwanakomana wake akachema kuna mambo pamusoro peimba yake nomunda wake. Ipapo Gehazi akati, ishe wangu mambo, ndiyeyu mukadzi uyu, neyeyuyu ndiye mwanakomana wake uyu wakamuswa naErisha kubva kwakafa. Mambo akati abvunza mukadzi, iye akabva amuudza. Naizvozvo mambo wakarayira mumwe mukuru pamusoro pake akati, mudzoserei zvose zvake zvose nemichero yomunda wake yose kubva pazuva raakabva naro panyika ino kusvikira zvino. Mambo wataura, hakuna ungapikisa. Vakanga vaita masikwata twawepapo nevakambodyapo vakadya zvibereko zvemunda iwoyo vazvanzi zvose nakuti zviuye zvose nezvakakohwewa ipapo ngaziuye zvose mudzorerei zvinhu zvake. NdiMwari uyu ari kutaura. Tikaisa nhau dzedu kuna Mwari, toenda kuna Mwari, tonyengetera zvakasimba kuna Mwari kuti Mwari tarirai muwenye wakandibira vana, mudumbu rangu rakasungwa, mimba dziri kubata dzichibva, kumabasa asikwanisa kushanda, tikashanda mwedzi 2-3 mabasa ari kupera, mameneja haasi kugara, tikapinda inda buda, tikapinda inda buda. Zvino ndova munhu anotenderedza nyika yose here? Toitwa seiko? Mwari tarirai wakaipa ari kundiwisa. Mwari anokurayira izvozvo kuti mwanakomana wangu makamunzwa nezvake here? Nhau dzenyu idzi makadziendesere mwanakomana wangu? Danai kumasimba, danai kumwanakomana, motaura nhau dzenyu, uye zvinhu zvacho zvine muitirwo wazvinofanira kuitwa. Zvine mutsanyo, zvine munyengetero mikuru, zvine munyengetero yakasimba, zvine kudzamisa pfungwa, zvine kudzamisa ndangariro, zvine mukunatsodzoka pana Mwari, kubva muzvivi, kutsvaga kururama pamberi paMwari, nerudo rwaMwari rwowedzerwa kwatiri, tichitaura nhau dzedu kumwanakomana. Mweya Mutsvene waMwari anobva aenda ubva anotipupurira pamberi paMwari kuti tarirai munhu uyu ndiye anozoonekwa panapa. Amira saGehazi. Mambo akabvunza Gehazi, akabvunza mukadzi, hongu mukadzi ari papo, asi mambo abvunza Gehazi. Gehazi ari kumirira Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene anobvunzwa kuti nai mweya, ko munhu uyu zvaari kutaura nhau dzaari kutaura unoti chii pamusoro padzo? Mweya waMwari anobva akuchemerera, obva akutaurira pamberi paMwari. Iye ndiye anokugomera nekunyengetera kune simba kunodiwa nekunonzwikwa naMwari. Mambo haanzi mukadzi, asi mambo anonzwa Gehazi. Gehazi ndiye trusted advisor wamambo. Saka mambo abvunza Gehazi, nhau iyi unoiziya here? Gehazi akadudzira akati, nhau iyi ndinoiziya mambo. Mambo abva achitora decision. Saka nhau dzako Mweya Mutsvene kana akubvunzwa kuti nhau dzako iwe Mweya Mutsvene anoti kudii pamusoro padzo, Mweya ane zvaanofanira kutaura achipupura zvakanaka zvauri kuita zvine simba. Anopupura seiko Mweya? Anopupura kana iwewe uchinge wanatsodzamasa pfungwa dzako pana Kristu, wanatsotenda kuna Kristu, wazvitsaurira, wakatsanya, uchinyengetera, uchinamata zuva nezuva, usingamire, usingaregedze, usinganete. Nhau dzako dzinosvika tende kuna Mwari. Zvino kana Mweya abvunzwa naMwari kuti toita sei nemunhu, Mweya wabva asunungurai munhu nguva yarebesa, munhu akasungwa nevakaipa. Mwari wabva ati aiwa, ndazwa kutaura kwako Mweya, ita sezvavareva. Mweya wabva achisunungura vanhu panyika dzino. Zvino muitiro wazvo, zvino fomula yazvo. Zvimwe zvine mutoo wazvo wazvinofanira kuti zviitwe, asi chekutanga kudana kumasimba. Tikasadana kumasimba, nhau dzedu hadzine dzakasvikako. Tinopera kugurumuna panyika pano, ndokunonzi kunyunyuta, uri panyika pano kuti hazvindakaoma, uri kubata kamuchiuno uchitenderera, hazvinasi kufamba, hazvino mawani.
upenyu hwangu ovhaenda kufacebook ovhaunotaipa kata onyora zitsamba uchichema uchibowa nhamo ndodiniko ndiri nherera kaini ndiri nherera nhamo yandirova zvazvo onyora tsamba halo tete ndini haidi ovhaura zinhoroondo kuudza kuti Facebook ichakusunungura. Facebook achisunungure munhu munoshama chete ndo zvanongochita kunowaridza nhau dzako pamhene unyora zitsamba kudai so nhamo dzangu dzakazoti ndinonzi haidi dzakazoti ubva dzaitwa dzese ipapo anzi ndibatsireiwo mucomment section ofunza comment section ina vanhu vamwari ndanaka kudzati comment section ine mwari iyoyo comment section chii chinonzi comment section unofanira kudana kumasimba ose dana kumasimba kuti nhau dzako dzinzwiwe tsanyanyengetera ramba uchidaro usanete usarege zvino ukanyora bhaibheri ngaisovhati kufacebook ndinonzi haiti obva warelaxa obva samako muhomwe zvangu zvichaita comment section chaninunura zvinhu zvangu zvangu chaita zvangu zvakaoma but kubva pandakangotumira chete kuna tete unoona mwatifona hello tete Tilda ndine nhau dzangu dzanditaure dakureururawo kwamuri tete Tilda ndakauraya munhu ndakaita zvakaipa zvakati ofungidza kuti kureura kuna tete Tilda kureurura here hakuzi kureurura inokuya kureurura uyari pachechi uyari kwakuru pachechi motaura nhau dzenyu kuti ndakureurura ndakatadzira Mwari nhau dzangu dzakadzakadzakadzakadzakari mobva mareurura kune vanomira pamberi paMwari kwete anatete Tilda vanomira pamberi peng'anga nepamberi peZBC. Kureura kwakuzati kuri kureura wangoshambadza nhau dzako kuti vanhu ruzhinji runzwewo nhau dziri kuitika vanoseka oseka vanochema nero ochema nero asi zvotopfuura zvakadaro nhau dzako dzoramba dziripo ausunungurwe unosunungurwa naye uchisunungurirwe danai kumasimba tomushonga wangu iwana danai kumasimba pasina kudana kumasimba nhamo dzenyu dzicharamba dzichikutambudza zvenyu zvose Mwari uchazvidzorera kutambudzika kwose kwamuri kuita nekwamakaita Mwari achakudzorerai zvose zvakabiwa nevakaipa zvakashanda zvikadyiwa Mwari achazvidzorera zvose mukadzi akadzorerwa munda wake imba yake nezvibereko zvikakohwewa ipapo makore ese akanga asipo avanzi mupei zvose tozvinoita Mwari izvo. Ndinovhara navakorinde bhuku rekutanga yavakorinde chapter 14 ndinoibatira pa26 mukati mavara makuru aripo zvose ngazviitwe nomutoo wakanaka mukereke. Apa tambotaura zvomutoo kwamuri kumadzinza enyu kumhuri dzenyu kune mupfekero yenyu kumabhero kwenyu kwamunoenda muchitenga hembe dzekumabhero tataura nhau dzese idzi asi nhau dzese idzi kutaura kwatadziita nezvekuti panofanira kunge paine mutoo wakanaka unofanira kuchiitwa. Zvino pane mutoo watataura wako iwewe wakanangana newe. Zvino pane mutoo wekereke wakutaurwa panapa paKorinde. Pauro anotiudza paKorinde kuti zvinhu zvose zvinoitwa nemutoo wakanaka mukereke. Patavhura basa ine namboibata zvishoma ndikaisiya. Mukereke hamuzi mezvigure, hamuzi mumazimu dhanzo uno, hamuzi mupawa. Pane mavhidhiyo atiri kuona vanzi vari kuPentecost vachiita zvomweya vachipiniguka vachiita masamasote kana Jackie Chan vendini vachitaura ndimi vari 10 vachidhonzerana vamwe vaisara naro vari pamweya voisara naro kuti iwe wakapomota ndina iwe ndo wakapoma vaprofita ivavo vari kurwa ko varwere ko vana vanhu vaprofita ngwai pamamira pamberi pevanhu mabhengere maneurura ini yaprofiti musati mauya pano zvamava kunongedzerana zvibongwe zvenyu pano. Vaprofita vakadaro vanogadzwa vese pasi
Wakadaro ngagarizike wese pasa pasina basa ravachabata kudhonzerana nokuisana navo vanhu vari pamweya kuda kuita madhizinyongoro pachechi disorder. Hapana chechi nemadhizinyongoro yakadaro. Vaprofita musazvikudze, musazvitutumadze. Hanzi Lord dispenser, muprofita anotonhodza Africa. Musazvipe mazita asina basa. Nyangwe Paulo chaiye haana kuzvipa mazita ekuzvikudza kudaro. Ukaona mweya unozvikudza uzi mweya waMwari. Ukaona vaprofita vanoprofita achidhonzerana achisara navo, havasi vaprofiti vaMwari. Zvino isusu tinovafira kureva, isu tinotaura ipapo atimira atidye imbwa nekunyarara izvo. Kuti munhu abika imbwa apo todya imbwa nekuti anzi kunyara nekuti patiri apaite ayewa. Taurani zvakaipa ngazviiswe pamhene, ngazvitaure pachena. Ibasa raMwari harizi remunhu iri. Tine mashezi mubasa iri. Mashezi atinawo basa iri ndo aunawo iwo mashezi auinawo. Kuti zokwadi yaMwari iratidzwe. Zvino kana zokwadi yaMwari vanhu vakutamba mahumbwe nayo, une simba rokumisa vanhu kuti varumbe zvamakuita izvi hazvipo. Mwana mudiki chaiye akadai anokwanisa kumisa vakuru. Mweya uri kutaura maari ndiwo waunofanira kuteerera, kwete kutarisa makore. Iwe mwana wamuyu akatanga kutaura uyu akauya pachiitika zvinhu chechi zvakaipa, akataura kuti baba izvi hazvisiri izvozvo, ndinofanira kunzwa izwi riri kutaura sati ndaona mwana wangu kuti mwana wangu hasina ntaura zvakadai. So asi zvaataura izvi nezuva raataura nazvo izvi zvinofanira kuti basa ine kuti rega ndimbogara pasi ndimbofunga pamusoro pemashoko aya, kwete kuzvikudza, kuzvidudumadza. Hanzi Frank Flocher dispenser, muprofita anotonhodza Africa. Africa iri kupisa zvoda kutonhodzwa nhai. Kuzvikudza, musazvikudza vaprofiti, garai pasi, dzikamai. Imi vatauri vendimi, mweya imoyo uri kutaridza indimi, mweya waMwari, dzikamai nendimi dzenyu. Nyengeterai kuti ndimi dzenyu dzive nechirevo. Nyengeterai kuti ndimi dzenyu dzive chiprofita chakakwana. Kwete munhu anakadirira nendimi zvaari kuirira zvacho zvokuti ari kureura kuti ndakatadzira Mwari, ndakapomba, ndakafeva. Chechi yese munhu achikodaro, varume reurai zvinhu zvenyu musati mauya pachechi. Uyu wendimi akataura nendimi, mumwe wotaura nendimi, wotaura vari vaviri. Kana vapedza kutaura vobva vatidudzira. Kana paine anodudzira ngaadudzire kuti vari kutaura kuti kudii varume ava. Muri kutaura kuti kudii. Kwete vanhu vanongorira nendimi. Aiwa kwete. Hakuna zvakadaro. Paulo kumakereke akafamba uko, hakuna Paulo pakasvika anamborira nendimi zvisina order. Tanzi vakaenda nendimi. Paulo asvika pakutaura kuti varume, inini chaiye ndinotaura ndimi zhinji pandiri pana. Asi handizvikudzi nazvo. Nokuti kana ndisina rudo chete, hapana kana zvazvinoreva zvazvibatsire chii. Kana munhu otaura nendimi, ngataure ndimi dzinomusimbisa iye, ngaasimbiswe nendimi dzake. Kana ndimi dzake taura pamusoro pekereke, ngapaine adudzire pamusoro pendimi dzake. Kwete kuvhirika basa raMwari vanhu vachidhonzerana nendimi. Vapedza kudhonzerana muchijamba, muchidhonzerana, chitiudzaika mamudhonzerana neni. Chitiudzaika mamuchidhonzerana kuti zvidii. Unoona kuti makabatana, mungadhonzwa chambiri goni Samson ngezvechandi kudai. Chitiudzaika mamuchidhonzerana neiko. Hapana. Hanzi kusimbiswa. Ndokusimbiswa pachikoko. Ndepano kanyorwa mubhuku kunzi Paulo akasvika akasimbisa vanhu pachikereke
vakarova masamasoni, vakajamba mudenga, vakapiniguka, ndo vanhu vakasimbiswa. Hakuna mweya akadaro. Mavara emweya akanyorwa naPauro. Timoteo akamanyora. Mavara emweya nezvipo zvemweya nekusiyana kwazvo. Abva atsetsenura akataura kuti kune zvipo zvendimi, zvipo zvekuprofita. Zvose izvi zvinoitwa nomweya mutsvene waMwari. Kwete munhu angati wamasamasoni ajekitani, obva arova samasoni, obva apiniguka nekuko. Kanzi mweya mutsvene waMwari anzi anozvininipisa. Anozvanzi mweya waprofita wakaiswa pasi pevaprofiti. Zvichireva kuti vaprofita vanokontrora mweya uri mavari. Anzi mweya waMwari une mwoyo munyoro nemwoyo murefu. Zvino kana munhu ataura kuti ndiri flota dispensa, profita anotonha zaAfrica, akuzati kwakuzvikudza here? Aiwa varume, aiwa izvazviko izvi, isu tine mafiro kureva, tinotozvireva chete. Unoona munhu anoshanza ukataurira vauki chokwadi vanokuroya. Vanokuroya seiko vasina simba? Ukaona muprofita wenhema haana simba, ndosaka ari wenhema. Kana iwe usina kutotenda kuti iwewe una mweya wazvokwadi, iwewe utori wenhemawo zvakare, saka uri kutya venhema. Muprofita wenhema anoudzwa pachena kuti murume iwe hauna mweya, ibva vagara pasi. Takamboenda kwatikakokwa uko masowe uko, tadangwa ikoko tina aprisita, vatanzi handei kwatadanwa, vari kuti vane pungwe. Tikati ngatikurudzei kuenda, ngatiendei kuma5-6, takasvika zuva tiripo, tikasvika tikati tinazwana ndokuta sei pekunaskorongedza hudi dzedu, togodaiso vanhu togoungana vanhu, tosvika vanhu varipo, tese tiripo, kandei nguva iripo, tozobva yedu kana kuma1-2 ikoko kutenge tambobva kuma6 kusvika kuma1-2 atinge tambonamata. Takati tasvika kumasowe ipapo, patasvika takapfeka bhutsu dzedu, takabata machimbi mumaoko medu, takabata mabhaibheri mumaoko medu, varume vakaita hasha. Chivanzi muri kuuya seiko kuchitsika pagwanza nebhutsu plus mabhaibheri, ndirakuzaimene mabhaibheri eni panapo, mozvaisa ndamate nemabhaibheri pano. Takataiwa varume, imi ndimatikoka, kana matikoka isusu tinova mabhaibheri, tinoenda mabhaibheri edu. Kana ine musingati zvemabhaibheri takugarawo takamabata sina mavhuri, asi mukatipo shoko totomavhura, asi mukasatipa tokuramba takagara tine mabhaibheri edu. Zvikazaiwa varume vakwanana kuti voda kutirwisa, chivanzi makamira kuti pagwanza nebhutsu. Muprofita ndo akabva angotenderera patakamira tese, abva angotenderera achidrova netsvimbo pasi. Vasumudza tsvimbo mudenga akati, varume ndimwari upiko wamunonamata Mwari asingaverenge bhaibheri? Pano hapana chechi. Patabva ipapo pataenda, vakasara vakaita chechi yavo. After 1 month vakazosangana nemumwe wacho akaripo, zvikanzi varume kubva paika patikadetsana nemi paya, chechi yakaparara, vaprofiti vese vakasungwa, vanhu vakabatwa vachirepa, vanhu vakabatwa vachirara vakadzi vevanhu, panga pasina chechi zveshuwa, hapana chechi nonhasi. Ndimwari upiko anonamatwa navanhu vasingavhure magwaro aya? Ndimwari upiko anozviti mweya wake ari kushanda matiri, ndiye anoshanda nevauki? Muuki anokuitira go back to sender, ogadzira bhomba, okukanira chibhegedhiya. Mweya upi? Ndimweya munyaradzi here watonzwa nezvakataurwa naPauro? Anonotora central locking, hanzi tikuita central locking, oloka, hanzi mukadzi wamavarana nemunhu anolokwa kudai. Hakuna mweya wakadai, un'anga huri pachena. Ende musatya kutaura, nokuti mukaona vakuda zvemishonga zvoreva kuti havana simba remweya mutsvene. Ana Simoni n'anga vakazviita izvi, vakasvika pakuti varume, ndikuona nesimba ramuri kutaura naJesu, muri kuita zvishambiso panapa, mweya yakapari kutiza, ende muri kumutsa vanhu vakafa, vari kurwara, vari kupora, chimbotitengeserewo zvishoma mweya uyu. Ukanzi wakarasika iwewe,
mweya uya utengeswe ndewe mahara uyu mweya uya upiwe munhu wese wese. Kana uchiuda mweya unofana kuva munhu anotenda kuna Jesu atinoparidza nezvake. N'anga ikasikata hama ndeizva Jesu wenu nokuti ndombotanga ndambotenda, ndombotanga ndambonyengetera, ndombotanga ndamunamata. Aiwa, garai nemweya. Mweya wakaipa ngautaure pachena. Iwewe mweya wakaipa ibva pati. Satye kutaura zvo. Uchitendera zvo. Uchitya Satani. Kwete. Satani ngaashaye zvinhu zvake ikoko, musiye aite ikoko. Musazoti Satani ari kuita zvinhu zvake mubva maenda ikoko, imi muda kuchalenja ikoko, munopingwa ikoko. Kana Mwari asina kuti endai, kusaenda ikoko. Asi kana Mwari akutendera kuti enda udza murume uyu zvati asiri, aiwa taura. Ufanira kutya Mwari ari kutaura mauri. Ari kutaura mauri ndiane simba rekudzima mweya akakuda. Anotora mweya kuswera wafa achitunha hapana kutamba rakazadzira. Ananiasi naSafira vakabira Mwari. Murume nemukadzi vakawirana pakwavo kuti tichabira chechi mari. Pauro akati machireko chinhu chakadai so chakaipa. Murume nemukadzi kutakuwirirana chinhu chakaipa kudai so chokunyepera mweya. Nawe yakasiri pakuti varume vakavaita mari. Zvemari izvo mweya akatora dzaiwa, zvemari is fine. Ini zvemari izvo ndokwanisa kuti hazvina mhosva. Asi mhosva iripo manje maita ndekuti manyepera mweya. Kuita mweya achitoiso kutamba nemweya waMwari. Ananiasi akabva adorera ipapo abvafira ipapo. Mukadzi wake achiteera achiti mbona idzi tsoka dzinyoro idzi neapo pazvuzvurudzwa. Iyo mulaini wako nazvuzvurudzwa. Murume wako chitunha chemurume wako ichi. Iye abva adonhawo futi ipapo. Saka kana mweya achikwanisa kuti munhu adonhe ipapo achifira ipapo, ndimweya upiko waunozotya iwe ukudza auki kuti aurume izvamuri kuita izvi hazvina umwari izvi. Saka tiona vamwe vachitora munamato yekumadokero. Munhu oitora munamato, mukadzi arenda kusowe, oenda kusowe oitora munamato, abva kugeza munamato, ananga kurota muprofita. Kurota achirara nemuprofita wiki rese zuva nezuva. Ndimwari upi? Hakuna Mwari akadaro. Saka Mwari achiti potai muchiedza mweya munofamba nayo, kuti muone kuti mweya iyi zvirokwazvo yakatumwa naMwari. NdiyaMwari here mweya iyi? Ikati ndichivhara ndichangorova pa26 kusvika pa40 ichipera. Zvino tichatiko hama dzangu kana tichiungana mumwe nemumwe une pisarema, neune chekudzidzisa, une chimwe chaazarurirwa, neumwe ane rumwe rurimi, neumwe uchazochidudzira rumwe rurimi. Ngazviitwe zvose kuti musimbiswe imimi, chiprofita, evhangeri, kuparidza zvataurwa apa, kudzidzisa, kushumira zvose zvataurwa apa. Ngazviitwe kuti zvisimbise kereke, kwete kuti munhu azvure ndundu kuti muprofita anotonodza Afrika. Hazviko izvozvo. Pauro azviramba izvo. Ngazviitwe kuti musimbiswe imi kereke. Kana mumwe achitaura nerumwe rurimi, ngazviitwe navanhu vaviri kana kuti varege kupfuura vatatu. Inhau dzendini, vanhu vaviri kana kuti vatatu. Vakapfuura vatatu amadhirama atakuita madhirama pana. Saka chii chinozoitika vakapfuura 3? Asi kana pasina, adzingazviitwe navaviri kana kuti ngavarege kupfuura vatatu vachiravana, mumwe ngadudzire mumwe chete. Saka apa ishari kuti vaprofiti vaviri, uye akataura ndimi, uye wataura ndimi, pakati pavo panofanira kunge paine hwana achadzidudzira ndimi idzodzo. Pakaita vatatu, pavatatu apa tikataura nendimi tiri vatatu, panofanira kuita hwana achataura ndimi idzi achidudzira kereke. Kwete kuti uyo wanotaura zvake, uyo taura zvake, uyo taura zvake. Wanofanira kuwirirana pamweya, asati ataura kuti ndiani achataura nauyu.
vapedza kutaura pamweya wobva vachitaura kuti nauye akaitaura nendimi pana kuna varume avo inauye kuti zvakati nechakati nechakati. Asi kana pasina munhu anodudzira, ngaanyarare mukereke, ngaazvitaurire iye nokuna Mwari. Saka varume vairi ava kana vatatu ava vakataura nendimi, vakataura nendimi. Zvataurwa nevese vatatu, pakati pavo vese pakashaya anokwanisa kududzira zvataurwa nemweya pana. Wacho ava vari pamweya vanofanira kuzvitaurira ivo, vobva vazvitaurira kudenga kuna Mwari. Asi kana paine munhu mukereke uyu akagara pasi anzwa zvataurwa asi ava vatadza kududzira, iye ndiye anosumuka ari oga odudzira oga. Kuti varume vatatu vamaona vachitaura nezvendimi, ndimi dzavo dziri kududzira zvakati nezvakati nezvakati. Oda yaMwari, Mwari ane oda, kwete zvigure. Vaprofita ngavataure vaviri kana kuti vatatu, navamwe ngavauyidze. Zvino kana chimwe chinhu chikazarurirwa mumwe ogerepo, wokutanga ngaanyarare. Saka ndikasumuka inini ndikatanga kutaura nendimi, Mwari ndizosumuka kutanga kutaura nendimi, totanga kutaura nendimi. Tapedza kutaura ndimi, pakaita mumwe munhu ari mukereke akasumuka panhau dzatiri kutaura idzi, akatanga kutaura nendimi achitaura nemi, inini ndakuma ndinogara pasi, akufanira kupedza ndimi idzi achitaura nemi. Vamwe vari kunzwa ndimi ava vari kutaura nendimi vanofanira kunge vachiidza kuti vaone kuti ndimi dzandinotaura ndidzo here kana ndedzekunyepa, ndedzasatani. Saka mukapakatata nendimi dzenyu ipapapo, ndichakubvunzai nendimiwo zvakare kuti tione ndikuedzai kuti ndimi dzamunotaura ndedzechokwadi here. Kana paine mumwe wechitatu anobva auya kuti zvakare obva kuedzai kuti zvakare achiona kuti ndimi dzamunotaura ndedzechokwadi here. Kana zvozvo zvavo zvazikanwa zvoti ndimi dzinotaura ndedzechokwadi, kana paine ndikatadza kudzidudzira, kana uyu akatadza kudzidudzira, kana paine mumwe ari mukereke uyu akadzinzwa ndimi idzo dzinedzwa nedudziro yadzo akadzisumuka ududzire, anofanira kusumuka achisumuka tofanira kugara pasi kuti adudzire ndimi dzenyu, nokuti dzanzi ndimi dzenyu ndedzechokwadi. Oda yaMwari. Kwete munhu anongopwakataka nendimi, apedza kupwakataka nendimi obva ataura ndiri. Toziva seiko kuti ndimi dzako ndedzechokwadi? Toziva seiko kuti watumwa naMwari iwewe nendimi dzako idzi? Kana zvawataura ndimi dzako idzi pashaya kududzira, dzitaurire iwewe ubva wadzorera kudenga kuna Mwari. Mwari ndiye ati dzidzorere kwadzabva. Ndozvitaura Mwari. Pauro ndozvataura kuti kana pashayiwa mududziri dzorerai kwazvabva. Asi zvenyu kwete kuti munhu anochengeta ndimi, achengeta ndimi, chechi yapera paiona munhu akusenda meseji, baba ndati ndikudzei ndimi dzakachitaura paipe dzinotaura Satani. Ukaona munhu akudaro ndiSatani. Kana ndimi dzaburuka muchechi ngadzitaure muchechi. Hakuna ndimi dzinotaurwa mumafoni evanhu. Zvemuchechi ngasvika muchechi ngasvika mutoo wakaita sei wakanaka kutaurwa naPauro. Kana ndimi dzaburuka muchechi ngadzitaure muchechi. Kana paine mududziri ngadzidudziri, kana pasina mududziri ngadzidzorere kwadzabva. Simple. Nokuti mukaprofita mose muchiita mumwe nemumwe kuti vose vadzidze, vose vanyaradzwe. Nguva yekuprofita kana vaprofita vari vakawanda, mumwe nemumwe achaprofita zvaachaprofita. Asi kuprofita kwamuri kuita hamuzi kwekuone kwokuti anzi iwewe ndio profita chaiye ndio unoziva ndio unonhonga, kwete. Pauro pana pari kuti aiwa mese mungaprofita, asi kana zvakuitwa ngazviitwa kuti vana vanyaradzwe. Kereke ngainyaradzwe nemashoko amuprofita. Ende kana makuprofita hadzikutsanire munhu wani, chechi haisi munhu wani. Unoona profita 10 nemunhu wani, amaimini asumuka, amaimini chokwadi chataurwa nauyu, uyu osumuka, amaimini chokwadi akutsindira, ari kutsindireiko? Satani gara pasi, hauna mweya. Mweya waMwari upiko, unoona madzokorodza chinhu chimwe chete. Satani ndiye anodzokorodza chinhu chimwe chete, nokuti hapana zvaari kuziva, hapana chozivikanwa. Kana ari mweya waMwari chaiye,
Muprofita akangoprofita ari yoga zvinofana kutendwa izvozvo. Kana zvataurwa pandimi zvida kusimbiswa ngapasimuke muwanzo pandimi zosimbiswa nabharira ini. Kwete kuti 100 waprofita pamunhu 100 kusvika munhu atora machenjika kuti hai pese pandiyonechi kwenyu ndoprofita naprofita 100 teki. Tazvimwe zviprofita zvinonyadzisa. Mukadzi wemunhu akakarana nemurume wemunhu, Mwehovha ataura mukereke kuti amai regesa zvamuri kuita. Ndabva muri kuita zvinonzi upombwe. Mwehovha ataura nenzira yakanaka, asi munhu ari kutaurirwa aziziva kuti ndabatwa nhau dzangu idzi. Owanditendeukai nekuti chiri chamuita chiri cheupombwe hachidire kudenga ichi. Iwewe muprofita nekuda mbiri obva ati uyo atadza kuprofita. Ndaana kuisa pachena kanditaure nini pachena inini muprofita notorwa zaAfrica. Obva wati amai imimi makaita upombwe nemurume anogara kwakati ndinototaura paanogara ndokaziya. Obva mataura kunyadzisa amai avo. Vanyara kare zvino vachatendeuka here nemashoko ako kana kuti vachakura musoro kana kuti vacharegeza kuya chechi. Kana munhu adzorwa ngaadzorwe nemweya waMwari kwete nekuzvitutumadza. Kana wakuzvitutumadza wakuprofita uchizvitutumadza izvozvo zvinouraya makwai. Mweya yamakwai inoputsika. Ndachiprofita hachina kuya kuzoparadza makwai, achikaya kuzoupa makwai kuti asimbe. Kana vakapomba ngavaudzwe kuti amai imi meregedzera zvamuri kuita. Zvamuri kuita izvi nerimwe zuva chamunyadzisai panapa. Muromo wekutanga vakadzokorodza vachapiwa mumwe muromo wechipiri. Kechitatu mweya waMwari achaisa pachena zvichaiswa zvese zvowaridzwa. Amai imimi kechitatu chiri kudzorai chinhu chimwe chete. Taona kuti hamusi kutendeuka pazvinhu zvenyu. Imimi muri kuita upombwe nababa vakati kana zvichienda ikoko zvisvika ngazvisvike. Zvemweya izvi zvikazviitwa nemutoo wakanaka. Pauro anotaura nokuti mukaprofita mose muchiita mumwe nemumwe kuti vose vadzidze, vose vanyaradzwe. Zvino vamwe vanodzidza sei? Kana utabata varafta avabata rubvu bata kaki chaiko chete vanodzidzei? Hapana chavanodzidza. Vanotaura kuti aprofita wei profita kwake chechi inopera ingori profita wei profita wakakuite. Saka pane zvose zvaitika chamabata chekuti profita aprofita. Pane zvose zvaitika chamabata chete zvekuti profita aprofita amai upombwe. Kumambobata here kuti upombwe hwakaipirei? Kana maita upombwe chii chichazoitika? Pane zvaitika izvi. Pauro ndozvaanotaura kuti vose vadzidze, vose vanyaradzwe. Mweya yavaprofita unozviisa pasi pavaprofita, nokuti Mwari haazi Mwari wenyonganiso asi ni Mwari worugare sapakereke dzose dzavatsvene. Saka chiprofita chepakereke chikataura chiprofita hachisi chiprofita chinofanira kuti kana munhu aprofita vanhu vanokwinya maoko so voti kana makuda dry hands uyai, kana makutoda zvangu inini uyai, vanzi chihera kai. Hakuna chiprofita chakadaro. Mweya yaprofita nesa pasi pevaprofita kuti vaprofite muve necontrol. Mweya anokwanisa kukuudza kuti amai hakuna amai akagara apa, amai vakapomba nemurume uyo. Unokwanisa kuita kuti musenchechi muprofita toudzwa nemweya kunzi amai vakapomba nemurume uyo ari papo uyo ovati uyo azayewa uyo. Mweya wabva wakuudza kuti uyo, asi mweya wakuudza hauna kukuudza kuti chiparadza kereke, hauna kuudza kuti chibva waranga. Ndachiprofita chawakuita ipapo kuti chakuda mweya waMwari chaivo wakasimba. Ndamweya zvaakudza akuzarurira kuti wewe semuprofita ushandise uchenjeri pakuprofita kwako nauyi. Kwete kuda kuzvitanzi ndinotono dzaAfrica, profita Fletcher Dispenza, profita anowana notono dzaAfrica. Obva wati amai vana baba vakapomba imi vakadai, unoti baba vachadzoka kuchechi, amai vachadzoka kuchechi. Upombwe hwavo mati uchaperera kana kuti matousimbisa. Nokuti chiprofita chavanhu kuti kana chiprofita chachaprofitwa pafana kuva nedzidziso, vanotendeuka votendeuka. Nokuti babavo vakaona kuti zvawaita hazviite,
vanokwanisa kuda kuchuna mapatsi woti uyatibobvisana mazino. Tamuitira waita uneka kuzvikudza, ende ipapo mweya anobva uvati ndakwenda ndapedza basa, iwewe ndiwatadza basa, osara ugogwezenirwa mazino pachechi ipapo. Vaprofita vakapiwa mweya weuchenjeri. Profita aine uchenjeri nhau, nokuti nhau dzimwe dzinokuurayirai chechi. Chechi haizi yenyu, chechi yaMwari. Saka mweya waMwari hauye kuti ukupei zvinhu zvinoparadza chechi. Mweya waprofita inoisa pasi paprofita, nokuti Mwari hazi Mwari wenyonganiso, asi ndiMwari worugare. Sapakereke dzose dzavatsvene. Vakadzi ngavanyarare pakereke, nokuti havatenderwe kutaura. Mapanzwa vane. Ndi Paulo arikutaura pachechi kuvaKorinde. Vakadzi ngavanyarare pakereke, nokuti havatenderwe kutaura. Hatizi rini tataura. Varume havariti varume, vakadzi vaparidze, varume vakadzi vataure. Hanzi naPaulo, nyararai, garai pasi. Garai pasi mutizive. Vakadzi ngavanyarare pakereke, nokuti havatenderwe kutaura, asi ngavazviise pasi sezvinorevawo murayiro. Murayiro unoti kudii? Vakadzi ngavaise pasi pavarume vavo. Vakadzi ngavave nekunyara nekuzvidzora. Tomurayiro. Saka Paulo apa ari kusimbisa pakereke yavaKorinde kuti zvandaona zvichiitika pana maumbwa, yakasvika pachiva maumbwe, vakadzi vachiparidza, vakadzi vachiita zvavo, vachiita jamba, vaprofita vachipira nekungwa, vachiita champirigoni, vachiita zvomweya. Zvikanzana naPaulo, arume zvazvo zvichiitika panapo zvazviite. Paulo apa atanga kudedemura kubva kumweya, mashandiro omweya nezvinofana kuita mweya, kuti mweya iri pasi pavaprofita, kwete champirigoni chamuri kuita. Imi vakadzi garai pasi, nokuti zvakanyorwa chinzi vakadzi nemurayiro garai pasi, dzidzai nekunyarara nekuzvidzora. Paulo akagadzirisa kereke. Kana vachida kudzidza chinhu vakadzi avo, ngavabvunze varume vavo kumusha kumba uko, nokuti hazvifaniri kuti mukadzi ataure mukereke. Uko kumba uko wozobvunzana nemurume kuti baba, chiko chaachinetsa, pane zvanga zvinetsa pai, ndaona vanhu vachishanga vanhu zviri kuwirirana, chii chaachinetsa pai. Baba obva vataurira mai kuti paipe pane nhau yanga ichiitika chakachakachakachakachaka, but don't worry, misiyana inayo nauyu. Ko vhesi yaparidzwa paipe yavhara yabasa yeye andakuinzwisisa, nokuti paipe pasitaura zvakati ndizvo here. Murume obva ataiwa paipe zvanjira zvakati paipe zvaaparidza ndizvo zvaaparidza paipe zviri kureva zvakati. Obva wadzidzisa mukadzi wako kumba, mukadzi wako obva ati amen, atenda shoko. Kwete kuti mukadzi anonota nharo kumba, aparidzwa paipe hakuna zvakadaro. Saka taakuita zvaazvibakira muno. Zvanzi bvunzai varume, kwete kuti anharo navarume kumba uko. Saka Paulo akazoti vakadzi ngavagare pasi, nharo dzakawandisa too much, plus vanokecha mafeelings. Munhu wechirume zvosvika kuti Satani gara pasi, anokwanisa kunzwisisa kuti zvandaita paipe hazviite, gare pasi. Chechi yapera tokoti murume uya pano paipe ndakuti gara pasi, zvawataura paipe tadzamuudza zvakaipirei, zvatamugarisa pasi ipo pai, zvatamuri Satani gara pasi. Obva anzwisisa kuti ndatsurwa paipai, nepandatsurwa paipe zvoshiwa zvandaita hazviite. Ngaudze mukadzi zvoti Satani gara pasi, maiwe mazvinotorwa pachechi, bvisa madhuku kanda uko, ndinokushamirai pano, ndinoti chiherai nini, hamuniziye. Obva tora mazita avo ezvibhakera ekumusha uko ekudzimu inoenda, ndinonzi chiherai nini, obva tora mazita avo efight, tanoizi pachechi. Aiwa, garai pasi pakereke. Vakadzi ngavanyarare pakereke, nokuti havatenderwe kutaura, asi ngavazvise pasi sezvinoreva murayiro. Kana vachida kudzidza chinhu ngavabvunze varume vavo kumusha, nokuti hazvifaniri kuti mukadzi ataure mukereke. Ko shoko raMwari rakabva kwamuri here? Kana kuti rakasvika kwamuri moga here?
unoona vanhu sekuya kwakaita shoko iri rakauya pajerusarema rikauya pamasha rikauya kujohani masowe rikaenda kwamarange rikaenda kuZCC kwese kwarakaenda shoko rakasvika riri rimwe chete handina kusvika rakachinjwa asi veko manito vanorichinja kuti vafadzi vakadzi vavo ikoko vobva vati vakadzi ngavaparidze muchechi vada kufadza vakadzi vavo asi shoko iri parakasvika kwavari voga here kana takasvika kwatiri tese ndozvitaura Paulo shoko iri rakanzi vakadzi ngavagara pasi kadzi rikunyarara nekuzvidzora shoko iri varasvika kwatiri patariteerera kuti ndozviri kutaura vanhu ngasaka vakadzi garai pasi varume vaite basa veko ikokoko kune vamwe makereke vakati aiwa iyi yakaipa iyi bhozi vakadzi hanozobuda chechi manje vamwe vachika kutongwa kuti manje si vakadzi vedu manje tonorohwa kumba uku budei buda rume vafanira kufadza vakadzi vavo apa vashandira murayiro waMwari hanzi murayiro naPaulo hanzi murayiro zvino kana uri murayiro mubva mauchikora zvino mava chikori nemurayiro nokuti Mwari akataura kuti hapana mumwe womurayiro ungachikorwe mubhuku iri kana kushandurwa mubhuku iri denga nenyika zvikazopfuura pana kuti rimwe ramavara emurayiro shandure kana kuchikorwa ukavaudza kuti varume zvamuri kuita hazviite zvokuti munoisa vakadzi vachiparidza vachijamba mudenga vakamupfeka tumamiriki wakadai so vari pamberi pavarume vanodzidzeka varume chavanodzidza hapana kuvati isusu manje isusu ndo mutemo wedu panapa isusu mutemo wedu imimi kana makuda zvenyu zvipostori bado kuenda kwenyu obva vazvisimbisa pakutadza kwavo nekuipa kwavo hakuna varume vakadaro vanoenda kuushe wekumusoro kudenga hakweni kana varume vari wiki kudai so kana uchita wiki pashoko raMwari unozotungamirira chiko chaunotungamirira uchada kutungamirira zvakataurwa naMwari saka Mwari akataura kuti ndakaisa kumurume simba murume akapiwa simba rekuita basa nekuparidza shoko iri zvino hangwaniwo wapiwa simba pamashoko aya obva watora shoko iri nokuti uda kuti uona kuti mukadzi wako aswirana neshoko iri wada kuchinja bhuku wewe uchinja bhuku fadza mukadzi wako ndo zvakaita baba wako Adhamu izvozvo ndo zvakaita kuti baba wako afe mugadheni izvozvo vakateerera inzwi remukadzi wavo vakaedza kuteerera inzwi raMwari Mwari ari kuti ichi hachidyiwe ichi iwo kuti mukadzi wako adya wanzwa inzwi remukadzi wako mukadzi akati chinonaka chinhu ichi idya wonani ndakufa wabva wateerera inzwi remukadzi wako izvozvo ndo zvakavabva wakafira izvozvo zvimwe chete nemagwaro iwaya ukateerera mukadzi wako pamagwaro aya obva ati magwaro aya mukadzi wangu ndianonasogona kuparidza varume kukereka vagona kuparidza maparidzira mukadzi wako kumba ikoko obva waenda kutiparidzira mukereke evhangeri yakaparidzira mukadzi wako kumba hakuna varume vakadaro hakuna evhangeri yekuti mukadzi wako anokuparidzira iwewe iwo vauya pachikereke panapa uda kuparidzira evhangeri yakaparidzira mukadzi wako kumba uko zvekumba kwenyu nezvekumba kwenyu ikoko kana uchitongwa ikoko kana muchichikora murayiro waMwari chikora ikoko kwete mukereke uko evhangeri inoparidzwa panapa ngaine evhangeri inobva kudenga kwete kuti munhu anogara akanyora kuti iyi ndiana kuparidza next week hakuna shoko rakadaro shoko iri rinopiwa ipapo kudenga rinenge richibhekwa patinorikummirira tichivhura kuti Mwari tipe evhangeri ndo painoburuka ipapo saka basa rakapiwa varume rakapiwa vakadzi vanenge ina magaraji avo vikire saa achidhumana musoro vachiitirana makuhwa sande vanonzi paridzai chechi anoenda aine nhau yake akatangidza ava manyavo nokuti vakavataura vanhu vezuro evhangeri ingeri teki saka garai pasi tidzai kunyarara nemuzvidzoro ko shoko raMwari rakabva kwamuri here kana rakasvika kwamuri moga here kana munhu achiti ndiri muprofita kana ndiri womweya ngatende kuti izvo zvandinokunyorerai murayiro waShe zvakanzi naPaulo apa kana munhu achiti ndiri muprofita kana munhu achiti ndiri munhu waMwari evhangeri yakaparidza pano kubva pakutanga kusvika pano ngazive kuti murayiro waMwari ngatende kuti evhangeri yandaparidza panapa ndiyaMwari haisi yangu inini mashoko akanyorwa naPaulo ngatende kuti akabva kuna Mwari haana kubva kumunhu
mashoko akanyorwa mubhuku iri ese akanyorwa pamusoro paKristu. Saka kana Paulo akanyora tsamba kuvaKorinde, ndi Kristu akanyora tsamba kukereke yake. Saka kutenda kwako iwe usatenda uchiti Paulo aiva munhu. Paulo ari munhu akanyora tsamba akanyora kuvaKorinde. Paulo akataura ari panyama kwete. Varume vaigara vari pamweya. Paulo ndiye kunyeperwa naAnaniasi naSafira. Akazadzwa nemweya waMwari vakanyepera mweya vachifunzana kunyepera Paulo. Saka vakafa. Saka mashoko aya mashoko emweya. Kana ndiri kuparidza shoko rineri uchiona mufundisi chita mufundisi ndiye ari kuparidza mashoko, handizi rini. Ndi Kristu ari kuparidza shoko rake kukereke yake. Tenda kuna izvozvo. Saka hama dzangu, shingairirai kuprofita. Musingadzivisi mumwe kutaura nendimi. Kune machechi ana SDA navaroma maCatholic unopinda general chinoenda kuya, avabvumize ndimi iko kuya, avabvumize chiprofita iko kuya. Jehovah Witness chaicho avabvumize zvese zvomweya izvi zvechiprofiti nendimi, hazvibvumidzwe zvese izvi. Saka zvabuda pachena hama kuti makereke ose asikaite zvomweya haazati ari machechi ani aMwari. Machechi aMwari anzi zvoni shingirirai kuita sei kuprofita. Musadzivise vanhu kutaura ndimi. Ndozvitaura Paulo pakuvaKorinde. Saka chechi yekwaKorinde siyana sei nechechi yepaZimbabwe apo. Ndozviri kubvunza Paulo. Shoko rakasvika kwamuri moga here kana rakasvika kwatiri tose richitaura chinhu chimwe chete? Zvino kana shoko rakupesana, zvinhu zvakupesana, vamwe vakuti tinoita ndimi, vamwe hatite ndimi, vamwe vati tinoprofita, vamwe vati hatiprofiti. Tombataziva kuti vasingaite havazati vari vamwe. Shingirirai kuprofita. Musadzivisa nevamwe kutaura nendimi. Saka ndimi ngadzizare muvanhu, chiprofita ngachizare kuvanhu. Hapana munhu akazarura akazona haakwanisi kupinda. Paulo anotaura kuti kana achitaura Paulo asitaura kumunhu mumwe chete, ari kutaura kereke. Saka kereke ndimi ngadziwedzere kwamuri, chiprofita ngachiuye kwamuri. Shingairirai kuprofita. Saka uri pauri ipapo, shingairira kuprofita. Shingairira nendimi idzodzo, utaure ndimi, usadziviswe ndimi dzako. Ndimi dzako dzinosimbisa iwewe, nendimi dzako dzinosimbisa kereke, kuti vanhu vose vadzidziswe. Ndozvinotaura shoko. Saka hama dzangu, shingairirai kuprofita. Musingadzivise mumwe kutaura nendimi, asi zvinhu zvose ngazviitwe nomutoo wakafanira nemurayiro yazvo. Zvine murayiro izvi, zvine mutoo wazvo zvinoitwa nemurayiro wazvo zvinofanira kunge zvichiitwa. Musazvikuridze pazvinhu. Danai kumasimba, ndo mutoo wazvo. Tsanyai, nyengeterai, danai kumasimba zuva nezuva, zuva richibuda zuva richinyura. Nguva dzose ndokunoti kugara muna Kristu. Ibvai pakutadzira Mwari, ibvai pakuita zvinhu, ibvai zvekutambudzwa naSatani dhiabholosi, mobva makanda mapfumo pasi. Nokuti munhu achida akabata pfumo rake mumaoko make, achine faiti yekurwa maari. Asi munhu akanda mapfumo pasi watodyiwa kare nyange asati adyiwa neshumba. Ndakabata pfumo rangu iyi, shumba izvo zvitete ne50-50, shumba iri kuweni ndiri kuno, ine pfumo rangu kuno, we have a 50-50 chance. Asi nezuva randokanda mapfumo pasi kudai, shumba yatona ndoti iyo nyama iyo tatodyiwa 100% nekuti handina kana chekuzvidzivirira nacho, chasara kudyiwa ndife. Zvino mukarambira makabata mapfumo enyu ekutenda maoko menyu, mutone chance yekukunda Satani, nokuti wakadyiwa kare, wakakundwa kare. Nguva mufananidzo wesimba asi haana simba racho. Mufananidzo wesimba asi simba racho haana. Wakadzikwa kudenga uko. Tusimba twainacho twakaburuka nacho itwotwo, hatudarike simba rakaitwa paKalvari neropa rakadeurwa naKristu padanda. Simba iroro ndo rakatiita vana vaMwari. Vatine mweya watinawo matiri, unodana kuna Baba uchiti Aba.
baba iwoyo mweya iwoyo ndiwatinodana kwauri, ndiwatinodana nawo mazimba. Ndonotipa simba rekuti kana tapfugama tikamatambudziko ose tikadana kuna baba, baba vanotinzwa, baba vanotipindura, baba vanotiropafadza, baba vanotisunungura. Ane dzodzo kuzwa ngazo zvinoreva mweya pakereke, kuzwa nekubwinya namasimba ose zvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingapere-pere. Amen.